and your life will be totally changed. There's nothing impossible in His name. In the presence of the Lord, all things are possible. Whatever you need is accessible in His name. His love for you is flowing right where you are. There's nothing impossible in His name. In the presence of the Lord, all things are possible. Whatever you need is accessible. His love for you is flowing right where you are. In His name, there's power and glory to cause a change, to heal and transform you right where you are, right where you are. In His name, there's power and glory to cause a change, to heal and transform you right where you are, right where you are, right where you are. His power is present wherever you are. There's nothing impossible in the presence of the Lord. All things are possible. Whatever you need, it is accessible in His name. His love for you is flowing right where you are. In His name, there's power and glory to cause a change, to heal and transform you right where you are, right where you are. In His name, there's power and glory to cause a change, to heal and transform you right where you are, right where you are, right where you are, right where you are. There's power to heal and transform you right where you are, right where you are.
through it all. You have never wavered in your love. With you there are no maybes, only certainty in you. Lord, a righteousness, you had no sin became for all. To make sure there are no wrinkles, you chose it up, greatest love of all. You're the God whose stories we've heard, all great indeed. You're the primal force in all worlds. You bird all things. The true vine were magnified with your love. Oh, the one and only God you are. The faithful one you are. The constant being. You are the beginning. Yeah! You're the God whose stories we know. Every word, all great indeed. You're the primal force. You've heard all things. The true vine, we're magnified with your love. Oh, the one and only God you are, the faithful one. You are divinity. Lord, I said it about divinity. Even with a gentle voice, Lord, your voice is stronger than the world. Some try to erase your existence, but creation breathes your name. We are not alone. Your spirit in us, a comforter. We bask in goodness and mercy every day of our life. Every word,
your lives. Establish heavens, structures and systems of man are brought down by the word. Laws of nations and the government are brought to light. Almighty God of glory, your word is supreme and all powerful. And all is your limitless, Lord, in heaven and earth and in our hearts forever. Hallelujah. We can do anything. Hallelujah. Hallelujah. When we speak, demons flee. Infirmities, all spiritual forces, powers and laws of nations. Align with our imperial covenant, all powerful, all glorious is your word. Your word is a limitless victory in all things. All powerful, all glorious is your word. Your word is a limitless victory in all things. All powerful, all glorious is your word. Your word is a limitless victory in all things. Your word is the sinless Christ, you became sin for all. You were taken from prison to judgment. You defended not yourself. Your Vhuserere was marked beyond recognition. Oh, it pleased you to take our place on the rugged cross. You serve the flames of justice. You're their brother. Justification and eternal life. The mystery that was hidden for ages has been revealed in your saints today. Christ in us. Unbroken, unrelenting.
Father's will and the nature of God. You are God's love letter to us, a revelation of the Father's heart. Brought us hell. In your name we exercise kingly powers. Righteousness and peace, yes. In you is safety and assurance. The signs of your victory, your vicarious death, resurrection, all our coupons and vouchers. Proclaim it by faith. Unbroken, unrelenting. You should offer us like a flooding ocean, overflowing its banks with kindness towards us. Lord God, your tender mercy extends to the earth, it's towering over us with a shielding. We are sons of your glory, sons of your love. We are back on us. You've given us our uniqueness and grace that defines only God. And this consequences forevermore. Is your love for us? Is your love for us? Like a flooding ocean, overflowing its banks with kindness towards us. Lord God, your tender mercy extends to the earth for man. Ooh, and it's towering over us with the shielding. Yeah, yeah, yeah. You serve the cause of justice for our salvation. Your name brought us salvation, justification and eternal life. The mystery was hidden for ages. Christ in us, Christ in us, the hope of glory. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Masonda cobra halagrasta candela gradias Jesus. Hallelujah. Makosa la Oh, sutaka thank you, bolis Lord. komashigibaya. How great. Las trebegora balosia. Makose dilia straka bokasia. Muninyasha dzakawanda nokutenda ruda kurudo rwenyu, kwenyasha dzenyu, nounyoro hwenyu. Ndinokutendai, ndinokutendai. Ruda kwesimba renyu rinoporesa, rudo rwamuponesi. Ndinokutendai Ishe. Ngaitimbe kuti zvishamiso zviriko, zvishamiso zviriko, zvishamiso zviriko.
Mufudzi Chris vakuenda zvino kunoshumira kuvanhu varwere varipo, zviimba kuti zvishamiso zviriko, zvishamiso zvinoitika, minana ichiri kuitika. Kuna vamwe vanofunga kuti minana haichaitiki, asi minana inoitika pachokwadi. Kristu anotanga kushumira kuvanhu, kushumira kuvanhu. Wow, ava vanga vakabatwa mukondombera, zvinova kuporeswa. Mapepa avakabatayo ndanotaura zvirwere zvavari kunzwa, zvavari kuda kuporeswa. Haleluya. Vane nhuta mumazamu vari kupora ipapo, vanhu vari kupora. Vakushumira zvino kune vane nhuta mumapapu, vari kubva vatopora pakarepo. Ndokutopora kwavo ikoko. Simba raMwari riri kushanda mukati muupenyu hwavo. Simba raMwari riri kushanda mukati muupenyu hwavo. Haleluya. Varingobatwa vachibva vatopora pakarepo. Wow. Nevana vadoko vari kuporawo, vari kuporeswa. Haleluya. Vachipora kudaro vachibva vatanga varamhanya, chiuruka, ifara, ivhazuka, vachiziva kuti vapora. Zvishamiso ndo pazvitobikwa. Uchapupu hwatanga tichiona huya ndo pahuri kutobuda ipapa, ndo pari kubuda uchapupu ihwohwo. Vanhu vari kutopora ipapa, vachitopora pachokwadi, vari kutopora pachokwadi. Haleluya. Haleluya. Vari kupora vanhu uyo. Haleluya. Oh, masoko tamalavaya. Vamwe vacho vanongoita zvokubatwa, vamwe vanongotaurirwa shoko kamwe chete, vamwe vachingotendekwa, vamwe vachifuridzwa, asi vachibva vapora vose pakarepo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Zvishamiso zviri kutobikwa ipapapo. Minana iri kutobikwa ipapapo. Vanhu vabva kunyika dzakawanda-wanda dzepasi rino vachiuya, ndo vari kutanga kushumirwa kwavari. Mushure maizvozvi Mufudzi Kristu vachazoshumira kuvanhu pasi pose vari kwavari, kusanganisira newevo uri ikoko kwauri. Saka uchitoona zvishamiso zvichiitika, uchiziva kuti zviri kutouyawo kwauri, unotopora chete. Hazvigoni kuti unge uri kurwara, hazvigoni kuti urambe une zvirwere, unotopora chete. Haleluya. Wow. Wow. Vamwe vacho vari kuhuta, isimba raMwari riri kuvahutisa irororo. Simba raMwari rinenge riri kushanda mavari richivahutisa. Wow. Ane wanga akazvimba mwandabvu uyo, achigara akangozvimba mwandabvu, atopora. Haleluya. Haleluya. Vari kupora vanhu, vari kupora vanhu, vari kupora vanhu, vari kupora vanhu. Wow. Nevana vadoko, onai kumhanya kwavari kuita. Hakusi kumhanya kwenhando, hakusi kwekuda kungoonekwa,
asi pane chaitika munyama yavo, pane zvaitika mumiviri yavo zvavachazodzoka kupupura pamusoro pazvo mumazuva anotevera. Paizuva guru kwavari. Vamwe vavo vakatokonekwa nezvipatara ivavava. Kazhinji vanhu vanouya kuvhutsere rokuporesa irori raMufudzi Kristu, vanhu vanenge vatokonekwa nyangwe nezvipatara, vachikonekwa kuzvipatara nana chiremba nezvimwe zvose zvinonzi navanhu zvinobatsira. Vanozouya kuvhuserere raMufudzi Kristu rokuporesa, ndiko kwavanoponera ikoko. Haleluya! Kuti apa ndiMwari vanoporesa, ndivo vakasika munhu, ndivo vanoziva zvose. Haleluya! Haleluya! Wow! Vakubatwa vaviri vaviri, vatatu vatatu, vachiwira pasi, vachiwisirwa pasi nesimba raMwari avo. Haleluya! O baleso drak yamale kron talistraka bosheda zeporandi zapro kadilia sekomaji late porendo. Vari kuimba kuti zvishamiso zviriko, zvishamiso zvichiri kuitika, minana ichiri kuitika, zvinhu izvi zvichiko zvichiri kuitika. Oh, haleluya! Oh, makiria la pratorimakazia strakia la pratorimakazia. Oh, haleluya! Zvishamiso zviri kuitika. Oh, haleluya! Makosa jekoza libria kote mara. Wow! Vamwe vane nguva yakawanda vachirwara ipapapo, makore 2, 5, 10, 20. Nyaya dzavo dzangosiyana siyana, asi vari kubva vava norungano rumwe chete rwekupora. Haleluya! Takachiona vachipupura vaya, vamwe vavo vakaporeswa saizvozvo, vamwe vakapora vari kudzimba dzavo. Kanyangori kumba kwako unogona kutoporawo. Simba raMwari ririkoko, simba rimwe chete riri kuporesa vanhu ava, ndiro ritori mumba mako, ritori pauri ipapo. Kana uri kupinda vhuserere irori, uri kutopora pachokwadi. Haleluya! Oh, makosa dalimande gosa, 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 dalimande gosa. La priastraki bajida masoki dransia, la priastraki bajida. Haleluya! Ari kupora. Kristu vauya zvino kune vakarara panhoo, vane zvirwere zviri kuita kuti vasagona kunge vakamira kana vakagara. Vanofana kugara vakazvambarara saizvozvo, vakavata vakatsivama. Oh, haleluya! Mapepa ari pazvifuva zvavo ndo ari kureva kuti zvirwere zvavo zvavanazvo ndezvipi. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Vaitinzwa kuti vari kuchimfudzi Kristu. Ndakuimba kuti zvinhu zvose zvinogoneka, ndokambo kakumbirwa naMufudzi Kristu. Zvinhu zvose zvinogoneka.
kwaingobvuma chete, mupora chete nhasi. Wow, avo vakuporeswa, vakuporeswa. Wow, Kristu vabva vataura vakati uyu wapora, ando zvatoitika izvozvi, uyu wapora. Haleluya. Wow, uyu wapora zvekare, watonzi wapora. Wow, mweya wechina wakurayirwa kuti ubude. Wow, watopora. Oh, baleso grande, wapora, wakutomanya, zvake zvatoita. Oh, garigasia, ponkisa, shigeria. Vamudzi Kristu achipedza kushumira kuvanhu ivava, vari kubva vashumira zvekare kuvamwe vanhu pasi rose. Haleluya. Oh, baleso drama kila mashege. Bakreso limande gasuya strakia bakosia. Wow. Mai vapora avo. Vakuporesa vana makore 54. Mweya wechina wakudzingwa kubva maari. Neno dumbu rake rakazvimba. Mweya wechina uri kuita zvise izvozvo. Oh, haleluya. Pakosa. Wapfuridzwa, wakutendekwa. Oh, mweya wechina watonzi wabuda. Kwanzi wapora, wakutosimuka ipapo, kutomanya hake. Haleluya. Wow, shamiso zviri kuitika, nana iri kuitika, nana iri kuitika. Oh, haleluya. Kama zoge wapora achimhanya. Wow, izuva guru kuvanhu ava. Vanga vatambura, vanga vanetseka, pavakabva neurwere uhu vazhinji vavo kure chose. Asi zvino pano ndo pazviri kuperera. Haleluya. Makosa la branga, makosa la branga, makosa la branga, makosa la branga. Lepo jagira bakosa, zelo pronkia dikasia bakota malistraki balotia. Wow, mwana mudiki uyu wanga agomberwa kudai sei, wauya kunzvimbo kwayo kunoporeswa vanhu. Haleluya. Kwai muzita raJesu hapana chinoramba. Haleluya. Unotopora chete. Oh, haleluya. Mokasata malabaya, la tremegeria bakosa. Kwai wapora, oyo wakumanya mwana. Wow, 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 wow. Mweya wechina wakudzingwa kubva muna Amara. Mweya wechina wakudzingwa ari kudedera nokuhuta. Simba raMwari kushanda maari. Oh, wakufemereka. Oh, anzi wapora. Oh, haleluya.
akabakosa ikara manjia sarikota oh makasi okara shiga. Hallelujah. Makrozlatria makronsia legromanzia saki moshega makrebolestro makiria makoshega akrotia bilastria makoshega zepro balistrakia makoshega. Wow, imbaramo ya mcheni iri kuonekwa richishanda ipapapo. Imbaramo ya mcheni iri kuonekwa richishanda ipapo. Oh, haleluya. Malepora, malepora, dikosi ya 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 uyova India. Oh, wow. Kalistra kabogia kizia sacre molestra kaboshega mazoria lapria gazia gransia strakia uiwangani chigwere cheicho wakutopora anonzi kuda kwashe ndofunga ndo unofana ngaro kuZimbabwe EU amene ukwabuda nako asichizvarwa cheZimbabwe. Oh, haleluya. Makosa lakidoma dilia straka bojeta manzoria. Oh, sakira wakasoko mashika. Kristo aenda kune rumwe rutivi akusangana zvine vamwe chivaporesa muno mumwe. Zvinonakidza ipapa ndechekuti Kristo havatori nguva refu vari pamunhu, ngotaura shoko rimwe chete, rayira kamwe chete, munhu obva atopora. Oh, haleluya. Makosa libria kate mozilia zepronka dilastrenegora japrekozita makoria japrekozita madistrakia japremozita makopia japremozita makosia japremozita makoria japremozita makransia japremozita dikansia japremozita. O gazeto mashia kransia gazeto mashia pakosia gazeto mashia palistrakia gazeto mashia pakosia gazeto mashia pakosia gazeto mashia palistrakia gazeto mashia pakosia. Haleluya. Zuva rakakosha rokuporeswa nevanhu vose ava, faro wakawandisa, mafaro, mwedzi wemafaro. Haleluya. O makiria malestrakia makiria dikosia makiria bakrepolistrakia makiria dikosia makiria. O haleluya. O gazilia saki do magia braka. Zita ra Jesu ndo riri kushanda ipapa. Mapofu ari kusvinudzwa, vana vechidoko vari kuporeswa. Haleluya. O gasento gasento malicratia gasento malicratia gasento macrotia gasento mcopia gasento malistrakia gasento macoria gasento. Wow. Zvishamiso izvozvi zviri kutoitikawo mudzimba dzakawanda, munzvimbo dzakawanda pasi rose, vanhu vachipinda musererori
naivowo vari kutosanganawo nezvizhinji, vari kutoporawo, nhana iri kutoitikawo. Haleluya. Wow. Zvirwere zvizhinji zvinounzwa nemweya yetsvina, vamufudzi Kristu vari kudzinga mweya iyi, vari kudzinga mweya iyi. Haleluya. Makosa galapria kondema. Oh, haleluya. Jeremiah 30 verse 17 says, "For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord." Wow. The love, Varume, madzimai, vakomana, vasikana, Spirit are all evident. harahwa, chembere, One by one, they all receive their miracles. The kwere, vacheche, power in the name of Jesus. vari kupora. The authority in that name, as devils chase, Oh, haleluya. cannot stand the glory. Vose vari kupora, That's the end of spiritual attacks. vose vari kupora, Hallelujah. vari kunetswa nemweya yetsvina, Suffering from seizures. vari kupora. The power of God go through her. Vasvika pane vari mungoro dzevakaremara. Evelyn. Man of God stands before Evelyn. She was diagnosed of HIV and amnesia. Man of God lays his hands on her, Kristu anoshumira kwavari, directing the power of God to go through her body. Ministering Oh, the soul, hallelujah. love and compassion and the character of Christ, the man of God lifts Evelyn to her feet. Her feet have Wasimudzwa, received strength to stand. wagona kumira, Oh, the man of God. Oh, wakutoenda, my God, she's up. kutomhanya. This is Lawrence. Lawrence, is he 1 year old? Lawrence suffered from peripheral neuropathy, cervical spondylosis, diabetes mellitus, osteoarthritis, Vane zvirwere zvakawanda-wanda, cervical spine. asi ari kupora. Multiple conditions have come to an end. Oh, haleluya. Moment, he's free. Oh, makasi jagamai, Prayer now. makasi jagamai, Lupus, nephritis, makasi jagamai, she traveled from England. makroti ya makasi jagamai, Deep breath. makosi ya makasi jagamai, God goes through her. malistraki ya makasi jagamai. Her feet. Oh, haleluya. Man of God lays his Makasi jagamai, her feet lepro dalimbre ya kasi jigimande. into those Wow. Tsoka dziri kupora idzo dzapora. Mufaro, Ramanyas, izuva romufaro kuvanhu vese ivava, this 81-year-old woman. izuva rokufara chete chete. She suffered various conditions. Multiple conditions. Bowel cancer, fibromyalgia, arthritis, urine leakage. Haleluya. O baleso draki ya mkota mazili ya sekromali bragia. And she's Sedemero. up on her feet. Manstromakida bajita mrakia. Power of God goes through her. That's the end of all the debilitating conditions that held her bound. Wow. Topora amai avo. Man of God, lift her Simu. up. Abva vaudzwa kunzi masungunuka, Hallelujah. masungunurwa. Pray here, 81 years old is free. Ana makore makumi masere nerimwe chete. She's 37 years Watopora. old. Diagnosed of systemic lupus Saka hazina zero zvinizvi. for 1 year. Vakuru vadoko vanongopora vose. To be here tonight. Oh, haleluya. Diagnosed of systemic lupus and breast lump for 1 year.
uyo wabva Canada kuuya pano nhasi kupora. Yes, you'll never be the same again. Haleluya. Jesus heals. Jesu anoporesa. He heals. Vanoporesa. Oh, thank you, Lord. Haleluya. Man of God is before Justina. Justina has multiple apparatus to keep herself straight even while she's seated. I see. Wow. For you. Oh, hallelujah. I see. Oh, makiria. Bale sobida shikirande makrotia strakia. Bakosa mali strakia bragora gazia strakia bragoria dikasia bragoria. Mali strakia bragoria dikasia bragoria bali strakia bragoria bakasia bragoria. Hallelujah. Justina. Man of God sings to Justina. Thank you, Lord. Justina. Ava vari mungoro dzevakaremara. Thank you, Lord. All over your body. Chris vakushumira kwavari. Your knees. Wow. Kasungwa sungwa kose kose muhuro maoko makumbo. You too. Wow. And you. Vose And you. vakutosimudzwa vese. Stand up, you're here. Stand up. Vese vatonzi chisimukai mapora. God instructs them up to their feet. Wow, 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 wow. Glory, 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 glory. Haleluya. That's the power of the Avo vakumhanya. Kwai waporeswa. Watoporeswa. Chibvuma kuti watopora. Watopora chibvuma kuti wapora. Wow. Zvanga zvakasunga-sunga zvakusungunurwa. Oh, haleluya. Pakora mazeko diati brunga. Pakora mazoka diako. Pakora mazoka diako. Pakora mazoka diako. You're free. Pakora mazoka diako. Pakora mazoka diako. Pakora diako mazoka. Lakateko makare adremukare wasungurwa zvese zvakasunga pose pose. Wakumhanya wanga akasungwa zvese musana, huro, makumbo, maoko. He's here. Vose zvakasungwa sungwa panzi wapora. You're free. Well, somebody shout. Haleluya, haleluya. Wow. Ngoro dzosundwa dzichibvapo. Oh, makase. Makura kalimande kasa jilepu ya katimoria. Pakronte makari atikosi pakronte malistrakia brakia pakronte. Makopati ya strakia pakronte mikasi ya pakosi ya makronte. Makosi ya makronte palistrakia makronte. Haleluya. Oh, haleluya. Kwai Jesu anokuporesa mwiri wako wose kubva kumusoro kusvika kutsoka. Anokusiya wanaka. Nhungo dzako dzose dzemuviri wako dzose dzanaka. Oh, haleluya. In the name of Jesus, you're healed. Mvudzi Kristu vakushumira kune Healed. It's done. It's done. Unto vari you. It's done. panhare ndivo vatinoona zviso zvavo pamadziro apo. Failure, severe degenerative
vadzikristu vakudoma mumwe nomumwe wavo The devil to come out of your spine in the name of Jesus vachidzinga mweya itsvina vachirayira kuti vapore. unto you. It's done. It's done unto you. It's done. Manlangit, Australia, back pain, Hallelujah. esophageal cancer. I command the Makosa cancer to listrana die. kiroti In the name ageya of strata Jesus, and you are bujita. healed. It's gone from Wow. you. You're free. It's gone. It's gone. It's gone. Hallelujah. Suzhou, China, rheumatoid arthritis. You are healed in the name of Jesus Christ. Vai You are waporeswa. healed. Hallelujah. Glory be to God. Pak, Uzbekistan, blindness of the left eye. I command the blindness to go. The blind spirit goes from you in the name of Jesus, and you are healed. You are healed from pancreatitis as well. Jaden, UK, leukemia, end-stage lung disease, multiple organ disease. I bring healing to you. In the name of Jesus, thou devil of darkness, you come out of Jaden's body. In the name of Jesus Christ. Yes, it's done, it's done, it's done. Vida, Egypt, diabetes. I bring healing to you. In the name of Jesus. And Vida is healed by the power of the Holy Ghost. It's done. Tafawacha, Tuvalu, psoriatic arthritis, be healed. And that devil gets out of your head in the name of Jesus Christ. And the confusion is gone. You are free. It's done. It's done. It's done. Christel, Seychelles, hip osteoarthritis, you are healed in the name of Jesus. That devil is gone. You are healed. And the pain is gone too. You're healed. Guinea, Papua New Guinea, hemorrhoids. I bring healing to you from the crown of your head to the soles of your feet, and you are cleansed in the name of Jesus, and your blood condition is healed. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Masi, Iran, stomach tumor. I command the tumor to die and pass out of your body. You are healed in Jesus' name. You are healed. It's done. It's done. It's done. Chandrawati, USA, deafness, rheumatoid arthritis, our deaf spirit, come out of her in the name of Jesus Christ. Get out of her. And she's healed of the arthritis. She's free in Jesus' name. She's free. She's free. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Yizengfein, China, diabetes, insomnia, and spiritual attacks. Well, you are free from all your infirmities in the name of Jesus Christ. It's done. It's done. You are free. You're healed. It's done. Glory be to God. And that devil will not return to you. Carol, Greece, stage 4 cancer. Jesus. Healing in the name of Jesus. You devil of darkness, you come out of her body and return to her no more. Shanti, you're free in Jesus' name. Glory be to God. Fan, Malaysia, Parkinson's disease, anxiety, hemorrhoids. In the name of Jesus, be healed from the crown of your head to the soles of your feet. Be cleansed in Jesus' name. It's done unto you. It's done. Nikita, New Zealand, tongue and jaw abscess. I bring you healing in the name of Jesus. And that infection is gone. You are healed in Jesus' name. Yes, you are healed. Tidal, Fiji Islands, end-stage kidney failure and gout. I bring you healing in Jesus' name. And that evil spirit leaves you now. You are healed in Jesus' name. You're healed. You're free. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Cesar Noritze. In Jesus' name, be healed. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. It's done unto you. Nadia, Italy, right breast tumor. I command the tumor to die and pass out of your body. And you are free in Jesus' name. You are heat gone. Glory be to God. Glory be to God. Maria, Spain, tension, headaches, migraines from you. And they will return
return to you no more, and the bad dreams are gone. You are free in Jesus' name. Glory be to God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Swartz, Israel, brain tumor, and cancer. In the name of Jesus Christ, I bring you healing. Healing from your cancer. I command the cancer to die and pass out of your body. That you be healed and the pains leave you now. In Jesus' name. Glory be to God. Glory be to God. Sadhana, India. Depression, cataracts, severe tremors, varicose veins. Well, I bring you healing from all your infirmities. In the name of Jesus, be healed. Be healed now by the power of the Holy Ghost. In Jesus' name. And it's done unto you. Lynn, New Zealand, stroke. I bring you healing. Yes, be healed in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles of your feet. Yes, be healed. And it's done unto you. In the name of Jesus Christ. Sophia, Cyprus. Fibroadenoma in the right breast. Well, I bring you healing now. In the name of Jesus Christ, be healed. Power of the Holy Ghost. It's going through your body, your whole body. The power of the Holy Ghost. Yes, you are free. You're healed. It's done. Aiden, USA. Severe asthma, myopia. Well, I bring you healing now in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles of your feet. Be made every week whole by the power of the Holy Ghost. It's done unto you. It's done. It's done. Sonia, Finland, poor vision. Receive perfect vision now in Jesus' name. You are healed. You are healed by the power of the Holy Ghost. It's done. It's done. Nanga, Cameroon, ovarian cancer. In the name of Jesus, I command the cancer to die and come out of your body. In the name of Jesus, be free. Be free of the cancer and all its symptoms. In Jesus' name, it's done. It's done. It's done. Thank you, Lord. Sheila, USA. Adenoid cystic carcinoma and left parotid cancer. Well, I command all the cancer to pass out of your body. Be healed in Jesus' name. Be healed. Every whit whole. Every whit whole. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pedro, Portugal. Chronic asthma, erectile dysfunction, nasal blockade. Well, you are free of all your infirmities. You are healed in the name of Jesus. You are healed. It's all done. It's done unto you. Glory be to God. Timothy, South Africa. Spiritual condition and stagnation. Well, it's all gone from you in the name of Jesus Christ. Power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. Thank you, Lord. Renaido, Philippines, end-stage renal disease, stage 5 hypertension, anemia. I bring you healing in the name of Jesus. Be healed of all your infirmities. Power of the Holy Ghost. It's done unto you. It's done. It's done. Shield, Malaysia, ovarian cancer, anxiety, depression, gastric ulcer, heart palpitations, arthritis. Well, I bring you healing right now from all your infirmities. In the name of Jesus Christ, be healed. And those demons are out of your body now. You're free. In Jesus' name, you're free. Glory be to God. Prashant, India, arthritis, alopecia. But Prashant is sleeping. When he wakes up, he'll find he's healed. I bring you healing, and you are healed from the crown of your head to the soles of your feet. All demons are out of you. In Jesus' name. Glory be to God. Alice Watts, USA. Spinal injury. I bring you healing in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles of your feet. I command that devil of paralysis to come out of your body. And that you be healed. In the name of Jesus Christ. It's done unto you. It's done. Realin, UAE, breast lesion. I bring you healing in Jesus' name. That devil leaves you now. And you are free. Power of the Holy Ghost.
Power of the Holy Ghost. Ariana, Kenya, brain damage, heart disease, convulsions. Our devil of darkness, you come out of this child. Come out of her in Jesus' name. And she's loose and she's free. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Kiati, India, PCOD, thyroid disease, diabetes, mellitus, and infertility. Well, I bring you healing in the name of Jesus Christ. You are healed. It's done unto you. It's done unto you. Glory be to God. You have your testimony. Glory be to God. Thank you, Lord. Galina, Russia. Rash on arms and legs, fatigue, arrhythmia. Well, I bring you healing in the name of Jesus. Be healed by the power of the Holy Ghost. And those demons of darkness are out of your life. They will not return to you. You are free in Jesus' name. You are free. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Sujing, China, breast cancer. That cancer dies right now and passes out of your body to return to you no more. You are healed. You are free. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nelly, South Africa, hypertension and stroke. I bring you healing in the name of Jesus Christ. Out devil of darkness, you come out of this woman's body and return no more. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Malose, South Africa. I bring you healing. This is your moment. Those devils of darkness are leaving you now, and they return to you no more. No more panic attacks, no more anxiety. Christ in you, the hope of glory. You are free in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yang, Malaysia. Yang is sleeping. I bring healing to Yang in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this child. Healing by the power of the Holy Ghost. And Yang is healed of all deficiencies. Thank you, Lord. It's done. Vincenzo, Italy. Renal failure and hypertension. I bring you healing. Perfection for all the systems of your body. In the name of Jesus, you are free and you are healed. Power of the Holy Ghost, it's done. It's done. It's done. Jayashalan, India, brain stroke. In the name of Jesus Christ. That devil leaves you now. That demon goes from you. And I bring you healing. In the name of Jesus Christ. Be healed. Power of the Holy Ghost. It's done. It's done. Left eye, amblyopia, partial blindness. I command the blindness to go. In the name of Jesus, let your sight be healed. It's done. It's done. Eva, UAE, neuropathy, osteoporosis, diabetes, hypertension, all gone. Haptano, Ethiopia, paralysis, diabetes, right ear problem. But I'm not sure he's yeah, we'll have to get him again. Lakeisha, Jamaica, uterine fibroids, migraine headaches. I bring you healing now in the name of Jesus. Bring joy back to you. You are free of all your infirmities, and the fibroids pass out of your body. The migraines will not return. You are free in Jesus' name, and the back pain is gone too. You're free, completely free. Thai, New Zealand, stroke. Be healed in the name of Jesus Christ. Be healed and restored to health and strength. Power of the Holy Ghost. It's done unto you. It's done, Thai. It's done. Angelica, Germany. In the name of Jesus Christ, I bring healing. For you, your son, in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. It's done. It's done. Malay, Tuvalu,
Parkinson's disease, and vertigo, sinusitis, healing from all your infirmities. In the name of Jesus Christ, yes, be healed. Be healed. Oh, thank you, Lord. Glory be to God. Glory be to God. You know, wherever you are in this great world today, I just want you to know the Lord is right there with you. Toda kuti uzive kuti Ishe vari pano, hapana chinovanetsa kuita, hapana chinovanetsa kuita. Kuporesa ndochi chiri nyore chose chavanogona kuitira. Mukaruka chatoitika pakarepo, zvokuti dzimwe nguva vamwe vaya vanenge vachitoporesa vanogona kutoshamisika kuti vatopora here zvechokwadi. Ndakambotaura imwe nyaya nharo dzandakamboita nemumwe bofu, shure monge ndamunyengeterera. Iye waifunga kuti haana kupora, ndaifunga kuti asati apore. Makore akawanda akupfuura pazvakaitika izvozvo. Patopera makore anokwanisa makore 40 nguva inofamba chose. Ndakamunyengeterera. Handina kunamatira ari ega, ndakangonamatira ari muchaunga. Iye wanga akagara kumberi, ndakamunyengeterera vanhu vese. Tata kupedzisa munamato, ndingotaura kuna Ishe pamusoro pezvakanga zvaitika pamunamato uyu, ichiti ndichishaya kuti pane wanga aporeswa here. Ishe vakanditi bofu raumataura naro raporeswa. Ndikasumuka ndikaenda kune uya wanga akagarapo, mwanakomana wakanga ari parutivi. Ndikati, changamire, munogona kundiona here? Ndikanzi, aiwa, ndikuoni. Pane vanhu vakada kusvika shuru ipapo. Ndikati, Ishe vandiudza kuti vakuporesa. Zvikanzi, asi handisi kuona. Ndikati, aiwa, asi waporeswa. Zvikanzi, asi handina chandiri kuona. Ndakabva ndamubata noruoko ndobva ndomuunza kumberi kwavachaunga. Ndione kuti ndiani undotora. Ndokumutora saizvozvi. Kanzi, iwo uyu wapora nhasi uyu. Haleluya. Vakatora munhu uya ndokunomumisa pamberi pavanhu. Ndoti kuvanhu, uyu murume uyu wauya asingaoni zvachose. Mwanakomana wakanga achiteera mashure. Ndikati, Ishe vandiudza kuti vamuporesa murume uyu, asi iye ari kuti haasi kuona. Ndoti, asi iwe wapora kaiwo? Kanzi, handisina kana chimwe chandiri kuona izvozvi. Ndikati, usataura uchidaro, Mwari vakuporesa. Kanzi, handai ndachiona, ndingadenda ndabvuma, asi handina chandiri kuona. Ngamuchinyarara, takanga tichiitirana nharo, vanhu vachiseka, vanhu vachifunga kuti idambe. Ndobva ndoti murume uya, chinyarara, usataura saizvozvo, Mwari havari nhema. Vandiudza kuti vakuporesa. Uya akati, kana handina chandiri kuona.
ndobva ndomuti nditeere. Ndakanditeera. The light. I said, look at Ndakatarisa kuchiedza, ndikatarira kuchiedza icho zvandanga ndiri kuona, ndikati nyarara usataura uchidaro. Then I moved further. Ndofamba naye ndikatitarira zvekare. Suddenly he said, Pakarepo nobva oti see, ndakuona. thank you. And Haleluya. this jump, Pakarepo ndokutanga kuuruka, vanakomana wake achiuruka, vanhu vose vachifara. Murume wanga akuona zvese, wanga ana makore 6 atodarika makore 6 wanga akufara chaizvo. a year after, Mushure megore I sent some people to go find out about him. ndakatuma vanhu kuti vanomuona, kanzi wanga ari kuparidza achiudza vanhu pamusoro pamuponesi Jesu. Now, I thought for a while, Ndakambofunga that man kuti deno ndakasiya murume uyu ndakamurega achinda kuba kwake, continued in his blindness. angadei akaramba achingori bofu, He was healed at night. kunyange zvake anga aporeswa manheru ayo. Continued in his blindness. Angadei angoramba ari bofu. A very similar thing happened. Chinhu chimwe chetecho chakaitika zvekare Another mumwe munhu zvekare, munhu wanga ari wechikadzi for healing. wakauya achida kuporeswa, kamira achida kuporeswa. Mwoyo wake wanga wakava She kurwara, was blind in one of her eyes, but she wanga couldn't tell asikaoni because the two were open. Do you understand? They looked normal, but one of the eyes was blind. vainoita I didn't know kuti maziso ake anga achiona. until something happened. Handina kuziva kuti ndozvandakaita, haana kundikudza. She said she had a heart condition Asi for her about her heart. wakati wanga mwoyo wake wanga usina kumira zvakanaka, Traveled all the way from her country. wanga abva kunyika yake achiuya kuzoporeswa. The next day, Pazuva raitevera say hello to ndakaenda some of the guests as they were kungono leave for their country. kunomhoresa vasati vaenda, Where? ndokusvika And I said, how are you? ndokumuona iye nomurume wake, ndokubva ndomhoresa, ndokuti wewe hausi kunyatsofara sei, ndakakuona madeko uchida kuporeswa. Ndikati I said, you were healed uri kufara here? Ndikati handiti wakaporeswa mwoyo here? whether to say yes or no. Akasingaziva kuti wakupora. Ndikati hana. Murume wake ndobva utaura, akati She had another problem that was bothering her. I said, what was it? ngazi ane She's blind, totally blind. ngazi ane rimwe dambudziko ranga richimunetsa. Ziso rake rekuzibotswe harioni zvachose. The eye, Saka example, waka it's a long time. I believe it was the left eye or was it the right one? zvinhu zvakatika kare kare, handichazivi kuti But then raiva ziso rokudyi raiva rokubotswe. you used your eye to give evidence Saka of your heart condition. wakashandisa, wanga ari kutsvaka achiti kana ziso rangu rikange risina kupora, saka mwoyo hauna kupora. Anything about your eye? And she said, well, Ini ndikati asi hauna mbondiudza pamusoro peziso rako, wangondiudza nezvemwoyo wako chete. Vanomuti rega ndikuudze. last night Ngati Mwari pavakakuporesa madeko, he also healed your kuporeswa mwoyo wako, vakaporesawo ziso rako. I'm not seeing with the Nobva uti I know, ziso rangu harisi kuona wani. but he healed you. Kanzi asi wakaporeswa, pandakakubata paya wakapora, nokuti munhu wose wandinobata noruoko rwangu anopora. That is important. Izvo zvakakosha. If I'm not going to minister to you to be healed, I will not touch you. Kana ndisiri kuzokushumira kuti uporeswa, handisi kubati. Ndikangokubata chete watopora. So I said to the woman, Nobva ndotaura last night, kudzimai uya ndikati madeko for you, you were healed. ndakakunyengeterera wakapora. So she was looking at me. I said, can I prove Kawanga akanditarira ndikamuti ndokunyengeterera here? Zvikanzi it? hongu. The husband was looking excited now. Mume wacho anga aripo
achinakirwa akamira ipapo. Nomba ndomuti tinzina ziso rinoona ngatichinditaridza She was quiet. wakaramba akanyarara. 2 seconds. Nguva shoma shoma unobva watanga I can see. kuridza mberi. Tikati ndakuona And both of them hugged each other. vose ndokubudikirana ndokuchema I'm standing there all the time looking. ndokutaruzha ndokutamba ini ndakamira hangu ndichivaona. She could see. Wanga agona kuona Blind. wanga 1 year old. wanga ari asingaoni kubva And now she was achiri mucheche aiva negore rimwe asi wanga ana makore makumi matanhatu nerimwe chete. Wangaita makore makumi matanhatu asingaoni neziso iroro. from age 1. Pane gore rimwe chete kusvika ana makore makumi matanhatu nerimwe chete. Asi zvino wanga wakunyatsoona. Saka paso pakaperera nyaya yacho. They traveled home. Akaenda kumusha kwavo. Home few days. Kumusha kwavo mushure mekuva shoma shoma vanga vari kushanda. And then she collapsed. Achishanda mumba make ndobva odonha. And this was the way she used to collapse before Ndokudonha kwaaisiita asati apora because of the heart condition. nokuda kwemwoyo wakanga uchirwadza. Oh, Kana vanga vakunetseka pakureva here kuti mwoyo hauna kupora. Kudana and the doctors, ambulance ndobva vaendeswa kuchipatara. they're working on her. Vana chiremba ndokutanga kushanda paari They look at achimuongorora vatarira muviri make. Vobva vamuti iwe mimai you go to. kwamakaenda kupi ndokuti kwamakaenda zvikanzi chii chanetsa. Where have you been? Kanzi maamuripi. She said, tell me, what's wrong? Iye akati chii chanetsa, chii chamuri kuona. Now, Zvikanzi they've been the same ones treating her. vana chiremba ava ndo vanga vaisimbomurapa saka vanyatsoziva zvavakanga vachisona. Zvikanzi wakanoku pamumwoyo mutsva ndiani. Zvikanzi nokuti hapana You pari kutaridza kuti wakachekwa asi wava nemwoyo wemwana ane makore 15. Wanga ano mwoyo mutsva. Now it was time for them to celebrate number 2. Vanga vakufanira kuchipemberera zvino kwechipiri. Vambokupemberera nokuda kwemeso ziso ranga rapora. Saka zvakakosha kuti Listen close, you say always. uvimbe naMwari. Vimba naMwari nguva dzose. Dzidza kuvimba naMwari. All your heart. Vimba mwoyo wako wose. Vimba shoko ravo. Ungagovakira sei vane masimba ose vanokufarira. Izvozvo zvakatokwana. Oh, thank you, Lord. Haleluya. Live your life for Him. Vararamire. Live your life for Him. Vararamire. Live your life for Him. Vararamire. Every day. Zuva rimwe nerimwe. Think about how to please Him. Tsvaka kuti ungavafadza sei. Jesus Christ. Tsvaka kuti ndingafadza ponesi Jesu sei. Ndovafadza sei. What you want to do Ndozvaunofanira kutsvaka kuita izvozvo upenyu hwako hwose. to please Him. Tsvaka kuvafadza. That should be your plan. Ndo zvaunofanira kuronga kuita izvozvo. Lift your hands and thank Simudza maoko ako vatende. Oh, haleluya. Haleluya. Vatende. Oh, haleluya. Malepusha balistraka bolitrama vidasi. Vatende mwoyo wako wose. Makosa dilastre gloria diliastraka bojida makosa. La progazilia sacremonistraka bojenta lanzilia satemonde. Haleluya. Ndinokutenda ndokurumidzai. Makosa dileastraka bogasia dilastria carmeja. Maki bronca. La sote magiria brachia. La soke magiria pacosia. La soke magiria. Balistracia. La soke magiria dicosia. Latre megora. Biate gronzia. Latre megora. Bianze. Latre megora. Bianze. Latre megora. Bianze. Latre megora. Oh, shapraka di nostria ma grande. Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah. Lastraka Mashiach. Lastraka Bukasa. Yes. Of your good pleasure. And affection. At all times. And my deepest deep meditation is about you. And my deepest deep meditation is about yes. He's working in you, making you willing, guiding you to serve Him. And perfection. At all times, and my deepest deep meditation is about you. And my deepest deep meditation is about you. My deepest deep meditation is about you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Yes, that's the way to love Him, serve Him. You tell Him you love Him. You say, Lord, I love you. Say, my entire being revolves Ndo around you. zvaunofana kuita, unofana kuudza Mwari kuti unovada. Did you know that? Did you know your entire Shoga being kuti revolves around? unovararamira. Yes. Lord, I love you, Lord. Lord. La fatigata, lupe, salibrança. I love you, Lord. Just a moment. Always a joy to see all of you here. Of course, I'm going to do some introduction on Sunday, but I'm so happy to see you. So happy to see you. How are you doing? Unofana chose kuona Wonderful. Mose Gone through a lot muri recently, but don't worry. Don't worry. Everything will be fine. Hallelujah. From Mexico to see Mwabva you. kuMexico. Wow. Do you know, I'm coming to India. I'm telling you. Kuti Chris kwanzi kuuya kuIndia. Ari kuuya kuIndia. Hallelujah. Interestingly, the last place I went for
India ndokwandakapedzisira kokwa kuzoparidza. Izvo zvakaitika vatongoita makore 15 vasati vambokokwa kuzoparidza. Saka iko zvino vanzi ndiri kuuya kuIndia zvekare, nokuti pane chimwe chinhu chaitika kubva kuIndia chichienda kunyika dzose. Ndine zvanoda kuudzai pamusoro peIndia, asi ndichazozvitaura ndauya kuIndia. Mabroka de la Stremegiria, Bakresolima, Male Kroti Malistrama Gojida, Meso Padalimala Kota Malistraki Magosia, Japra Kotero Casa Malistramiga Doria, La Strakia Bragora, Dilastia Carmelo Straka, Oma Casa Dilia Strama Gondema, Leco Brachia Dilia Straka Gondema, Makosa Straka Baloki Maricastia Gandama. Oh, hallelujah. Macrotia Blaspheme Gora, Male Craco Gazia Strakia Brogida Masoki Baronda, Larctica Mazoria, Crantia Straka Larctica Mas. Mwevamwari vari kuti kwatiri zvavakarongera dzinyika hazvina kushanduka. Chavaingoda chete vanhu vaigona kuvimba navo kuti vagoita kuti zvavanoda zviitike panyika. Ndotinotenda Mwari, isu takagona kuvimba navo. Tini ndinovimba nemi, ini ndinogamuchira shoko renyu, tidagadzirira kuita zvinodiwa naMwari uye muchandishandisa mazuva iwayo kupedzisira kuti vaite zvavanoda. Mwari vanozondishandisa kuti vaite zvavakaronga panyika. Kusimudza maoko ako vatende, simudza maoko ako vatende. Oh, haleluya. Mwari ndiMwari pachokwadi. Oh, baleso droki abalosti yakasiya. Muparidzi vaya vakaporeswa tsoka ndo vari panapa. Vanga vachitaura pamusoro kunetseka kwavanga vari kuitika, kwavanga vanetseka kufamba kwavaita. Unanga usina kumbonetseka negumbo, haugoni kunzwisisa izvozvo. Gumbo rimwe rikangokunetsa chete haukwanisi kufamba. Haugoni kufamba negumbo rimwe chete. Unotoda makumbo ari maviri kuti ufambe. Kana usingagoni kuti utsike nerimwe, haugoni kunge uchiita zvokuruka negumbo rimwe. Ini zvakamboitikawo kwandiri makore akawanda akapfuura. Saka ndinotenda Mwari kuda kwenyu, ndikutenda Mwari, kutenda Mwari kuti vari kushanda mukati muupenyu hwenyu. Kana Mwari agona kushandisa munhu anovimba naMwari kudai kuita basa rake,
Nokutendai Ishe, nokutendai Ishe, nokutendai nokutipa uchapupu hwenyu, nokutendai nokutipa uchapupu hwenyu. Pamunopupura paya, pane zvikuru zvinoitika. Unenge uchitokumbidza Mwari nokuda kwezvaakakuitira, kureva kuti unotozowana maropafadzo makuru anodarika ipapo. Ndozvazvinoreva izvozvo. Chapupu hunoshambisa hwamanga muchitipa, toda kuti tiimbe kamwe kambo tichirumbidza Mwari, tichivanamata. Tiri midziyo yamunoshandisa kurumbidzai, ndozvatiri kuimba. Tiri midziyo yamunoshandisa kurumbidzai. Haleluya. Tiri midziyo yamunoshandisa kunamatai. Lift your hands. Inza maoko ako. Haleluya. Makora malistra magore ya bazori kranta. Ladri makora balastri magiri adilia straka. Kose kwauri kozvino, ndiri kukuporesa uri ikoko. Hazvina basa kuti chii chauri kunzwa, wanenguva yakadii uchirwara, wanenguva yakareba chose uchirwara, asi ndonguva yokuporeswa kwako ino, ndonguva yokuporeswa kwako ino. Isa ruoko rwako pauri kuda kupora ipapo, pabate. Kana uri mwoyo unorwara, isa ruoko rwako ipapo. Kana pari pachifuva, kana ari meso, isa zvimwe zvako mese wangu. Kana ari munhu ane asinganzwi, isa zvimwe zvako, nzeve idzodzo. Kana ari mwana mudoko, mubate noruoko rwako. Zvina basa kuti chii chaari kunzwa, kuda wakavhunika mafupa kana wakakuvara,
kana kuti ane dambudziko rakazvarwa anaro, izvozvo hazvina basa. Mwari vari pano, hazvina basa kuti chii. Mwari vari pano newe. Zvino kana Mwari varipo saizvozvi, zvinhu zvose zvinogadzirika. Hapana chinoramba kuitika. Hapana chinoramba kuitika. Oh my God. Kuda ine hama ichangofa, bata munhu iyeye noruoko rwako, chitarisira chishamiso chokuti amuke kuvakafa. Muzita raMuponesi Jesu, mwanakomana waMwari mapenyu, rabodekora malistra migelo bronca listraka brodela gratia rako de mazilia strama code magiga branca la crepodilia strama coritia majori guancia. Muzita raJesu, la progadilia straka brosilia grancia. Ndinorwisa urwere nerufu muzita raMuponesi Jesu. Mweya yetsvi yerima ndinokurayirai mubude mumiviri yavo. Ndinorayira upofu kuti huende, nzeve dzisinganzwi dzivhurike muzita raJesu. Ndinorayira umumu kuti hubve, urema kuti hupere muzita raJesu. Mweya yose tsvina inorwadzisa vanhu ngaibve iko zvino. Ndinomira saJesu ndichirayira saizvozvo. Ndinorayira nhuta dzibve mumuviri mako. Ndinomira saJesu ndichitaura kudaro. Saka ndokuporesa uri kwauri koko. Bvuma kuti wapora, poreswa, ropa rako ngariporeswe, mapfupa ako ngaaporeswe. Ndinomira saJesu ndichirayira kuti maronda ako apore, kubva kumusoro wako kusvika kutsoka dzako. Ndinokuporesa uri koko. Ndinomira saJesu ndichirayira kuporeswe, chibvuma kuti wapora, chiporeswa nesimba raMweya Mutsvene, chiporeswa nesimba raMweya Mutsvene. Chibvuma kuti waporeswa, bvuma kuti wapora muviri mako, bvuma kuti wapora muviri mako, bvuma kuti wapora, bvuma kuti wapora. Chiita zvawanga usingagoni kuita. Bvuma kuti wapora, chiita zvawanga usingagoni kuita. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, makasa lidraka bolidroma ziki drasia. Oh, haleluya. Oh, makosa balistrama dozilia saki kodea grancia. Lato de gosia de las primeregea. Matre bolistrakia vemotia maregea.
beautify and make me fine. Justified in your majesty. We are beautified and make me fine. Oh, in your glorious, we are made known. Guiltless and sinless. Lord Jesus, you are holy, so holy, Lord. The glorious icon. Nothing compares. The soon coming King. Your grace abounds forever, Lord. Lord, child of the Holy Spirit. You sit on the throne. The risen King. To you we sing To you we say, to you we say, forever, Lord. I love that line. One child of the Holy Spirit, who sits on the throne of grace and beauty, the reason King. Glory be to God. Let's know what the Lord has done for you. Send us your testimonies real quick. If you come up with those lines, you can send messages. titumire uchapupu hwako. Toda kubva tatonzwa izvozvi kuti chichaitika kwauri. Toda kupemberera chishamiso chaitika muupenyu hwako. Ponesi Jesu havashanduki, zvavava zuro ndozvavari nokusingaperi. Ndakaronga kuti handidi kuuya kudanzira nhasi zuva rokutanga nondichine mazuva maviri mamwe, asi ndiri kufara zvokuti ndiri kutodanidzira. Haleluya. Imbofunga kuti vanhu vangani vapora, vaporeswa mwoyo. Unoziva kuti vangani vaporeswa mwoyo pasi rose, vakawandisa. Mwari ngavakudzwe. Zvakakosha chose nokuti ndaona mumweya vakawanda, mweya yetsvina yabuda mavari, mwoyo yavo ikapora, zvifuva zvikapora, matambudziko emwoyo akapera. Vakawanda vanhu pasi rose, Mwari ngavakudzwe. Haleluya. O makira drak ya malistrami kora majangia. Zeko parendo. Haleluya. Haleluya. Kunyangwe vanga vasingatarisiri kupora, vazhinji vavo vapora. Pane chimwe chinhu chinoshamisa chichaitika mangwana, ndachiona mumweya chakakura chose. Chakuudzai nezvacho mangwana. Ganmonzwa muchapupu watagamuchira iko zvino. Wabva kuCyprus.
people you prayed for on the video wall. Okay. She had ndomuwana matsirwa on panhare her left breast, right breast for 8 years. For 8 And the years. doctors had told her she would need a surgery. But when you ministered to her, she said she got healed and totally free now. wapora Praise Long God. for haacharwari Gone. Yes. Pastor, this is from Cote d'Ivoire. You're an Aka. Naka said he's been having a uyo ndo Cote problem d'Ivoire breathing due to ear, nose, and throat infection. He said, but now I can breathe freely. Pastor, listen. He said, from the very beginning of the program today, I was following the broadcast on my phone. Suddenly I began to tremble. wapora wakachipinda kuserera panhare yake I felt a deep sense of well-being. Now I'm completely healed. Oh, wonderful, wonderful. Pastor, Praise God. we've got Andrew from South Africa. He's ndo 21 kusouth africa years wapora old, and he had to undergo gore gumi makumi maviri nerimwe operations wanga due to akatovhiyiwa kaviri obstructions in his intestines. And after those operations, he was always in pain. He said now when you prayed, he could feel the power of the Holy Ghost go through his body, Wow. and there's no pain, no panga pain. pachikristu wanga pachinamata wanzwa simba richipinda mumwiri make Yes, he said he Kapora. had a problem with uyo his back ari for a kufiji long time. Such wanga that achibva his musana kwenguva affected his refu posture. When he sits chitoita down, kuti he stands asagona straight again. kunyatsosimuka So while you were ministering, akati tasi he put his hand right on his back. All of his sudden, the pain. bata musana He wake can stand straight now. He's gotten his Ma- back. marwadzo akapera Shakshi from India uyo has not been able to go for ndokuindia 1 kwaishakshi year wanga ane due to gore inflammatory nemwedzi polyarthritis asingagoni and kufamba disc He was prolapse. on the screen. Yes, one of those on the Yeah, he screen, was on the Pastor. screen. But Wanga now ari she's able to panhare walk. For 1 year. wagona kufamba 1 year and 1 month. wow And is healed now. She's healed, Pastor. wapora Healed. Thank you, Pastor. Praise God. Wonderful, wonderful, wonderful. That's amazing. You know, when God hears you, mona kana mwari vakakuporesa that's so beautiful. pane chimwe chinhu chavanoita chinofadza The healing comes with the gift. pavanokuporesa vanosiyawo nechipo chokuporesa When you receive supernatural healing like this, ukaporeswa zvinoshamiswa sezvizvi to heal, unokusiyawo nesimba rokuporesawo the power that healed you simba rakuporesa riya haribvi pauri rinoramba riri pauri it doesn't leave you. haribvi It pauri doesn't only accomplish the healing in your body, haringokuporesi muviri mako chete asi rinoramba and you riripo can use it to heal other people. kuti unonge wagona kurishandisa kuporesa It's an vamwe amazing thing. chinhu But chinoshamisa that's the way it works. asi ndo mashandiro azvinoita ndo maitiro anoita mwari God. hazvishamisi kuti ndimwari Oh, thank you, Lord. That's wonderful. haleluya That's wonderful. That's haleluya wonderful. You know, we have testimonies, tine uchapupu hwakawanda and when we look through the things that God has done, tinotarisa zvinhu zvakaitirwa vanhu vakawanda namwari and stories and stories and stories, and I think, how much can we say? nhoroondo dzakawanda dzekuti hatigoni kudzipedza How much can we tell? tingakutaurirai Tonight I want to close ngani nhasi toda kuti kasve kupedza saizvozvi muende munogadzirira mangwana because tomorrow nokuti mangwana I'm tempted to tell you. ndakaidi kuudzei I zvangu tell you. ndokuudza here Let's wait till tomorrow. regai timirire mangwana acho tiregai timirire mangwana acho It's going to be extraordinary. asi mangwana Precious Lord Jesus. chaona zvakawandisa ishe jesu tinokutendai Thanks. tinokutendai Thanks. tinokutendai Let's do a song of praise to the Lord. gaitimbe kambokurumbidza ishe While we're doing this song, chiimba kambo ikaka you can give an offering unogona kupa mupiro wako kuna mwari with the nhasi word. toimba shoko benyu
You're the living word. Oh Lord, you are. The living word, dear Lord Jesus. You are the greatest treasure of all. The truth and light, incorruptible, faithful for all time, with an unfailing love, the living word, Lord Jesus. You are the greatest treasure, the truth and light, incorruptible. You're faithful for all time. We you are wisdom. You are a joy. The essence of life. Oh, the King of glory, radiant beyond words. The essence of life. The living word you are. You are all powerful. You rule the nations of the earth. The throne of power can contend. Your word is Lord. You're the binding force that holds all things in place. The living word you are. You are. Lord, you rule the nations. No throne and no power. Your word is Lord. You're the binding force that holds all things in place. Oh, forevermore, Lord. You're the living word. The breath of life, the source of all things. You authored creation at the sound, Lord and throne, King forever, God of salvation. You reign. Oh, you are a wisdom, Lord. You are a joy, strength in the life, the essence of life. Oh, the King of glory, Lord, radiant beyond, the essence of life. Oh, the living word you are. You are. Lord, you rule the nations. No throne of power can contend.
Right now, wherever you are, it's your moment to receive this glorious salvation. kwose kwauri yanguva yako yokuti ugamuchire ruponeso irworwu. Tauti Jesu vapinde mwoyo mako, vakupe upenyu hwavanotora upenyu hwavanopa. Handikwanisi kunze kwokunge munhu akazvarwa kechipiri agone kuona ushe hwaMwari. Nzira yoga yokuti uve noukama chaihwo naMwari ndonge wagamuchira Jesu. Jesu havari kutipi nzira yekunamata chete, ivo ndi mwanakomana waMwari, kureva kuti ndi Mwari vakauya vari munhu wenyama. Gamuchira ruponeso rwavo iko zvino, gamuchira upenyu hwavanopa iko zvino. Taura mashoko ano, kurevesa mwoyo wako wose, vanozokunzwa vagokupa vagokuponesa. Iti imi Jehovha Mwari, ndinogamuchira muponesi Jesu nomwoyo wangu wose. Ndinogamuchira muponesi Jesu akafa pamuchinjikwa achifira zvivi zvangu. Ndinogamuchira mwoyo wangu wose Mwari vakavamutsa kubva kuvakafa uye kuti vapenyu nhasi. Ndinopupura nomuromo wangu muponesi Jesu ndiwo Ishe, vakutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. Ndinokutendai Ishe iko zvino muzita ravo. Ndinogamuchira upenyu usingaperi mumwoyo mangu. Ndinokutendai Ishe nokuti mandiponesa. Ndashanduka rudzi, ndava ropa raMwari, ndazvarwa kechipiri, ndava mwana waMwari kubva panguva ino. Nokutendai Ishe. Vakunyengeterera Baba muzita raJesu, ndinyengeterera munhu wose vanabata munamato ndingatange kuzikanwa nezita raJesu. Satani hauna chako maari. Vava ushe hwaMwari, vava vaJesu varopafadza neshoko renyu norudo rwenyu nenyasha dzenyu. Varopafadza naMweya Mutsvene muzita raJesu. Nokutendai Ishe, nokutendai Ishe, nokutendai Ishe. Amen. Waropafadzwa nhasi, waropafadzwa zvino, wava nemushe hwavo. Mwari ngavakudzwe. Ndinotenda Mwari nakwako nechipo chatoda kupa. Gwaro doko doko rinonzi zvino zvazvarwa kechipiri. Titumire kero yako, tigokutumira gwaro iroro. Utange kudzidza, shandisa bhuku iroro kudzidza pamusoro poupenyu hwawana. Chivaka upenyu hwako, chisimbisa, chiwedzera simba rokuimba naMwari. Mwari wako ropafadza. Haleluya, haleluya. Nokutendai Ishe. Takuimba kambo tichivhara. Shure mokunge ndanyengeterera piro iyi, change tichiimba kambo. Kana wapa mupiro wako ndonamata kuti Mwari wako ropafadze, chikupa zvakawedzerwa pagogu muzita raJesu. Amen. Ngaitiimbe kambo aka.
Good night and God bless you.